Comment yekutanga iri kubva kuna Elizabeth Nira. Uri right here Elizabeth, tinokutenda nekutirangarira. Hanzi tinokutendai Dr. Amai Chisamba. You have always been an inspiration. This platform yatibatsira kuziva vanhu sezvavari nekuti vazhinji vari kurarama mujudgment yavasiri. Muri kuitawo mabasa avo akasiyana siyana kuti azikanwe pachikuva chino. Tinokudai Amai, Mwari ngavakuchengetei. Ndinogashira Elizabeth, ndinotenda. Toenda zvakare, uyo ari kutaura pamusoro pemukomana wenying'ambo uya comic elder. Mufana anogona uyu ndi Livingstone Chigome. Wakadi yako Livingstone. Toenda zvakare, ndinogara ndichitaura kuti kana ndaakunhonga makomenzi ndinongoti handioni ndongonhonga zvinenge zvanhongeka. Saka imimi rambai muchingokwenya mhuno nekasiyanwa kuti yenyu igoverengwawo. Panapa pana Rosemary Jani. Thank you Mike Samba, ndadzidza zvakawanda. Kuve leader mulife mangu nekwese kwandinoshanda kubasa kwangu. Tinokutenda Rosemary. Tinovimba kuti uchave mutungamiri anogona. Uyu akangonzi wekumasvingo. Thank you Mike Samba. Uyu munhu ane wisdom uyu. Ndanzwa kusimudzirwa. Apa tanga tichitaura naRatidzo anonyora mabhuku, anotarira upenyu kuti zvakamira sei. Vadikani, tinokutendai nekuti sarudza kuti titandadzani tiri muchirongwa Mike Samba Show. Muupenyu watinotaura muchirongwa munomu ndoupenyu hwokusumudzirana, chikuva chemhemberero, hachina zera. Ndosaka muchiona vazukuru, vana vadiki, varume vakuru, vakadzi vakuru, majaya nemhandara vanouya pachikuva chino. Pano tinoda kungokurakidzai kuti Zimbabwe inazvo. Kune matarenda mukati menyika yedu. Isinenge chingodaidzira kuti havo tozovaunza pachikuva pano. Asi tapinda muchikamu chino, regai nditende dande mutande nekuti ndo inotipa masaisai ekuti tigone kukurukura. Nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nhasi ndine muenzi akakosha. Ndosaka tichikudzai kuti kugona, unyanzvi, kuziva hazvinei nezera. Tatsikwa kane province. Regai vazvisume kwatiri munzwe kuti ndiani anobata nezvei. Ndandichida kuti umbotitaurira kazita rako kuti iwe unonzani uchiritaura rese fange zvarinoitwa kuchikoro. Ndonzi Thomas Fadwick Jr. Ndadzidza paUbright Science College. Uri mugrade ani kaiwe? Ndiri mugrade 4. Munodzidza chii nechii zvimwe zvamunodzidza kuchikoro? Todzidza English, Science, Maths, French nemakombiyuta. Nemakombiyuta. Iwe chaunofarira pane zvese zvawataura apa, chaunofarira stereki chii? Ndofarira Maths. Unofarira Maths? Yeah. Uchatondidzidzisa, ini dzinombondinetsa kai. Kana uchigona Maths big up. Chikomana chinogona ichi. Ndinoziva kuti unoita zvemasports. Kuchikoro kwenyu munoita masports zvemabhasikoro izvi. Ndoziva kuti zvemabMX, zvemabhasikoro izvi wakazvidzidza kupi iwewe? Wakatanga sei? Ndatanga ndichifarira mabhasikoro namakore 3. Okay. Yeah. Saka first competition yangu ndane 4 years. Wangu ine 4 years chete? Yeah. Saka makaitira kupi kucompetition? Ndaita South Africa. South Africa? Yeah. Ukabva waita sei? Ndakanganwa resi saka famba zvosei. Wakanganwa resi yacho ka? Yeah. Asi waigona here iwe kuchovha nevamwe? Yeah. 4 years ipapo? Yeah. Wanga usingatyi? No. Hakutyi kudonha? Yeah. Ndo chikomana chatoda kamanje. Saka wabva wazoita sei futi wabva kuSouth Africa? Ndadzokera medal bronze. Medal bronze? Yeah. Ndo yakawina? Unogona shamwari, big up. Nhasi tinoramba chingoita big up. Nhasi gogo chibhagera chavo chichazvimba. Nokuti uramba uchingogona kana Thomas. Ndobva wazoita sei futi? Anokukurudzira ndiani
nokuti bhasikoro ndoda kuziva kuti bhasikoro wakariwana sei. Ndokuziva kuti une bhasikoro rako. Iwe wakariwana sei bhasikoro? Ndina mama vaindisapota saka ndopanda ndazotanga rega ndimbotaurira vanhu kuti vadikani muri kuonaka. Baba waThomas namama waThomas vakakurudzira mwana wavo vachimusapota. Ari kuzviziva vana ava munovatora sevana vadiki, vanhu vakura. Ari kutotaura kuti dhedhi wangu namama wangu vakamutengera bhasikoro. Kuimimi nesu tiri kutarisa here vazukuru vedu, vana vedu? Ndosaka tichiti kurudzirai zviri kufadza mwana. Ataura pano kuti akatangisa zvemabhasikoro aine 4 years. Ndikazotobvunza kune vamwe vasingagoni kukwira mabhasikoro kapa. Handitika, asi inini zvangu ndinogona. Saka watengerwa bhasikoro rako, maienda kunoita makwikwa aya kupi? Kwamunoita mapractice, kwamunodii, munoitira kupi? Tonoita maGroombridge apa. Ndopandopatiza. KuGroombridge? Yeah. Tichiita maclub race nemamedals angu andakawina. Sumudza tu nemamedals ako. Mwana anogona. Wakawina kupi manje? Ikoko kwamunoitira kwacho? Ndawina iko kwataitira maresi. Izvi zvemabhasikoro ndezvekuchikoro here kana kuti aiwa ndezvako zvinongofadza iwewe nevabereki vako? Azvisosvikora sindaingozvifarira. Unongozvifarira ndizvozvo chaizvo. Zvekuti ipo panapa kana ndikakuti kwira bhasikoro rako iri unosvika kana kutauni here, ungasvike kupi? Ndiudze zvaungaite ndikakutuma kutauni nebhasikoro rako, unoita sei? Ndosvika kutauni. Unosvika kutauni? Ndokusvika. Kumotikari? Hakudzitye? Handichityi. Unofamba sei manje kana uchifamba murodhi? Inini gogo wako ndinototya kaini kufamba imomo. Kana ndichikrosa rodhi ndobva pabhasikoro ndakaipusha. Kana ndapedza kukrosa ndozokwidza ndokwira pabhasikoro then ndovhinaenda. Vadikani muri kutoona kuti mwana anoziva mutemo womugwagwa. Ari kutaura zvemumugwagwa kuti kana achifamba mumugwagwa anofamba kaita sei. Asi tiri kuona mushikashika kamugwagwa umwe iri kungomhanya. Zvinomukundwa naThomas here mwana mudiki naye vadiwa vatariri nevateereri. Uninzwa iwo zvaari kutaura kamwana. Saka tambotaura zvekuSouth Africa uchine 4 years. Tikataura zvemamwe mamedals ako awakawina. Ndiri kuona wakabata ichi chiko ichi. Chinonzi chii ichochi ichi? Chinonzi helmet. Saka nti yakagadzirwa netrail apa pakanyorwa nzi trail. Saka ndobrand yandofarira yehelmet yangu. Saka ndoinondiprotecta kuti ndisaita maserious injuries pamusoro. Kana ndichidonha inondiprotecta. Haireme here zvauri mukwendi wakadai naye Thomas? Haireme. Haireme? Handimbobatawo. Ndiri kuona mukati macho inodziya futi kai. Chibata hako? Yakanaka. Unotoziya naye. Saka kana uchitorayira una dhedhi unototaura kuti endai mutenga brand rangu randoda rakadai. Very good. Saka chimbondiudza futi mumwe mutambo wawakazoenda. Ndakambokutsvaga kawakanzwa kuti ndachikutsvaga. Ndakakutsvaga. Wangoenda kupi? Nawe kuAmerica. Wangoenda kuAmerica? Wakaenda kupi kwacho? America yakakura kai? Kana ukataurisa tinyatsonzwanana. Wakaenda kupi kwacho kuAmerica? Ndakaenda kuHouston, Baytown. Saka maresi ndaita munonzi chiko South Carolina. Ndaka maresi ndavera last race rangu ndazera number 5. Number 5? Manga makawanda sei ikoko? Tanga ri 108. Makawanda? Asi wakavakunda kavese vava? Aiwa tinozvitenda chacho. Wakaenda nani kuAmerica iwe? Ndakaenda namama nadhedhi. Vakakuperekedza futi? Mama wako nadhedhi vakanaka ende vanozokuda nezvauri kuita izvozvo izvi. Ndatarisa pakapa ndaona pane matrofi apa. Imbondiudza nezvematrofi. Yegreen iyo ndiye wakaita chii?
taura pamusoro payo tinzwe iyo yegreen iyo yegreen iyo ndakaivina munonzichiko mueastern baytown muamerica. Saka pane resi yatakaenda yemanheru tairesa manheru manje maiona sei manje zvamaita manheru maiona sei kuti kufamba nebhasikoro asi manheru waiona sei manje panga nemalights papaine malights taigona saka ndo paukawina iyo yakanzi first place kai ndichazopurudza tapedza kuzvitaura zvese nekuti ndiri kunzwa kufara saka iwe wakanzwa sei paukaita number 1 ndafara wakafara ka vanenge vachitaura here nezvenyika yako kuti nyika yako ndeipi ndiri kuona apa wakapfeka pakanyorwa unzi chiyapa pakanyorwa unzi zimbabwe ko mumasaidu pazimbabwe futi vanga wakazara nezimbabwe ndiri kubva ndaona nezimbabwe bhedhi yedu iyoyo vadikani muri kuona kana nezera iroro riri kusumudza mureza kunze kwenyika kuno anenge achitonzi zimbabwe ipapa kana thomas asvika zvinonzi zimbabwe yauya zvinofadza sei yero jira kufuka kana kuwarira ngatipombei vana vedu vaite zvidadiso zvakadaro vakamirira nyika yavo. Tabva pane green kai ramba uchitaurisa kuti ndinyatsokunzwa gogoka havazokunzwa wakataura zvishoma ko iri pakati trophy iri pakati ndakaivina palast race yangu yeclub race ndavina nemedho iri ndorandavina iri saka unochovha serege unozvimhanyisa hauneteri iwewe unoneta manje unoita sei chii chinoita kuti uramba wakasimba ko kana waneta unoita sei unongoburuka bhasikoro rako uri parezi unoita sei unoita sei mawana dedi nevamwe yandi vanodaidzira zita ravo ndovndachovha thomas yandi thomas go saka izvo zvinokuita kuti urambe uchienda kumberi handiti handiti muri kuzvinzwa kavadikani vatariri nevatereri kuti ikoko kungokuzwa ikoko kungodaidzwa zita rake anoramba achichovha asinganeti ndosaka tichivadaidza pachikuva chino chemhemberero ka kuti kana tavakuza tavasumudzira nemiwo kunze ikokoko vasumudzireiwo. Ndiri kuona futi pane redhi yakanzi first place ndakaivina same race yegreen saka maresi acho anga afanana same event saka ndaivina futi manheru kwave nemalights futi kwaive nemalights saka ndavina futi. Iwe kana uchienda kunana america uko unotakura here bhasikoro rako rekuno kana kuti iwe unonopiwa rimwe bhasikoro uko? Ndotakura rangu muchibag inonzi bike bag saka ndobvisa maparts ebhasikoro vhiri ndobvisa mweya kuti vhiri saputike saka ndobva ndaribvisa maparts ndobva ndarisa mubag ndobva ndarifara. Inde ichitofunga kuti munosvikopiwa mabhasikoro ikoko kai? Hatifiwe. Unotofamba nebhasikoro rako? Zvino harife here nai Thomas? Rinomboenda kusevhisi here bhasikoro iri? Unoita sei? Rinomboenda kusevhisi kunge kumaresi kwangu kana South Carolina hadi. Saka bhasikoro rangu rakafa saka tafana kugadzira ndi ava ndasanda ndajaira nonzichiko bhasikoro rangu patrack racho saka ndakadatraya winasi kana rafa aiwa matrack anosiyana-siyana ka asi sinongofara chete kuti wakauya nemukombe wakazodini asi bhasikoro ndafara kuti kana waenda nebhasikoro rako unenge wakarijaira vanoita zvakanaka ipapa ufungi kudaro nekuti ukapiwa rimwe bhasikoro zvinoita sei risiri rako? Ndinofila different as like zvakafanana nebhasikoro rako because like ane mavhiri 2 zviri zvinongoita kana ukadhiraivha motikari isiri yako unombotanga wambotarisa kana ukanzi mbotsvaira mumba musiri mako unomboshaya kuti cheya inogara kupi handiti? Saka iwewe nebhasikoro rako unobva wangojaira kuti bhasikoro rako. Ndiri kuona panapa pane certificate panapa saka kumba kwenyu kwakazara maawards ako kapa. Iyi certificate wakaihwina kupi? ndakahwina zimbabwe
club kwangu handi. Saka nonzi ndaivina 2022. Saka nonzi Chico. Ndaita second as number 2. Yes. Two takapiwa ishi. Yeah. Uri kugona chaizvo Thomas. Saka kuclub kwako kwamunopinda kunongodiwa vanhu vese here kana kuti ana daddy nana mama vanobhadhara mari yekuclub kana kuti vanongoti vanhu vanoda vauye? Ungazviziva izvozvo kana kuti tinozozvibvunza kuna daddy? Iwe unozviziva? Yeah. Munoita sei? Vanhu vanogona kuuya kana friends enyu asi tobhadhara kuchovha $5 ya. $5 pakuchovha? Saka unenge iwe uri member here yeclub yako? Kana kuti unongoenda chete nguva uko neuko? Saka mazuva munopractice aya munopractice mazuva api? Ndogona practice every day. Asi pamwe pacho kana vachita ma-events kunge ma-birthday nema-party so hatichovi because like hamdiwi patrack. Nokuti kunenge kuine zvimwe zvinenge zvichiitika. Yeah. Zvinewe ungati chiko kune vamwe vana vadiki vari kuda kuitawo zvemabhasikoro izvozvezvo anonzi maBMX? Zita rebhasikoro racho nai? Ane mazita mabhasikoro eze kunge ramwe ronzi Oka. Saka rako wati rinonzani? Oka. Saka mabhasikoro akasiyana kunge mabhasikoro andoziva anonzi Speed kuwana Mabel nana kunge Red Line. Saka ndiri kuona kunge anoita fanike zvemotikari futi handiti? Nokuti mota dzakasiyana futi ka? Kune dzine mazita akasiyana. Saka ndiri kuona kutoti kana mabhasikoro akasiyana. Saka iwe kana wakutengerwa bhasikoro unonosarudza here kuti kuti ndagara bhasikoro iri ndanyatsorinzwa zvakanaka kana kuti ana daddy namama vanongokuigira kuti Thomas takuigira bhasikoro? Unoita sei kana wakutengerwa bhasikoro? Vanongochuza ivavo daddy namama plus vanichuzira bhasikoro rangu. Saka wakabva waona rakakunakira? Pane parinogadzirwa here nekuti dzimwe nguva rinenge rakakura kana kuti dzimwe nguva rakaderera? Pane pamuno adjusta here kuti bhasikoro rinyatsoita size yako iwe unyatsonzwa zvakanaka? Unoita sei? Munochuza size rako because indochovha expert kunge pane mini kuti junior kuti expert kuti pro expert. Thomas uyu saka uri kuchovha expert? Uri shasha iwe. Ina handina nharo nezvauri kutaura izvozvo nokuti ndikatarisa apa ndiri kubva ndakuona uchichovha nenge expert yacho iyoyo. Saka mabhasikoro akanakisa. Ko iwe unogona here kuti kana bhasikoro rako kurichengetedza kuti rirambe rakaita smart rakadi unoita sei? Ndoziva kuti kana muchienda kumitambo muhombe kwakaita fanike kunana America uko haungamboendiwo bhasikoro nemadhaka. Unoita sei? Torigeza nemvura. Saka kana toisa mavhiri pamavhiri toisa anonzi Chico mavhiri polish aya toisa risvibirire kuti richene. Saka kana wapa bhasikoro rako rachena manje zvako zvinobva zvauya zvina hauroti here kana wakarara uzopedzisira kudai magumbezi Thomas uchichovha bhasikoro? Hauroti? Saka iwewo vamwe vanodawo kuchovha mabhasikoro unoda kuti kudii kune vamwe vana vangadiwo zvauri kuita nekuti kune vamwe vachazotibvunzaga kuti Thomas akazvifambisa sei toitawo sei toda kuita zvinafanike zvekuitwa naThomas Junior? Dati wanonzi Chico wagone mabhasikoro nekuwina nekupractice zvakawanda nekujamba zvekuita like mawili aya. Ndakaona pane mamwe mavideo clip muchikwira zvinenge zvimadhunduru muchiti nemabhasikoro mukakwira pamusoro modzika mukakwira pamusoro modzika. Izvozvo zvinoitirwei? Hanzi maita sei? Ndikuti kuita masikiri kana kujamba nekuita zvimwe.
havazongoda kuti mungochovha chete pastraight track. Saka mukambopwa imbotiudza kuti tinzwe kuti munoita sei ukati munombofamba so muzodai imbotaura nyaya yacho tinzwe ndoti yakanakidza stereki. Inofana kujamba. Saka kana usvika pajamba ndoda kujamba unombodzikira pabhasikoro handi kunge masports aya kujamba ndimovha wadzikira pabhasikoro wobva wajamba wobvalenda unoona walenda. Hautyiri manje kwira pamukwidza pepe nokuze papo haunambozvitya. Ndaimbozvitya asi ndazvijaira. Wazvijaira manje. Ndizvo zvakasaka zvakutipa matrofi aya maawardsi ese aya uri kuita iwaya. Saka unoda kuti kudii kuna baba vako namama vako tiri panapa vanokunzwa kwavari ikoko uda kuvati chii. Una vanokuperekedza vanokutengera bhasikoro vanoenda newe kupractice. Unoda kuti chii kuna dadi namama? Thank you ndakufarira. Kana inini ndoda kuvati thank you ndakufarira. Ndadzidza kachirungu ndakunzwa wataura kuti thank you. Vakanaka dadi vako namama wako. Saka unoite chii kumba chekuti varambe vachifarira zvaunoita nababa namama? Kana hanzvadzi dzako una hanzvadzi here? Unengani? 3. Saka iwe ndiwe mukomana chete? Une mukoma wako kana kuti munengina wako? Pane 2 boys ne 2 girls. 2 boys ne 2 girls. Iwe ndiwe mukuru here kana ndiwe mudiki? Ndiri second born. Ndiwe second born? Ko mukuru kwauri anoitawo here zvemasports kana kuti iwewe ndiwe unoita? Ndindoita. Ndonoita. Asi vadiki vachakura vachiita sports. Ndizvozvo chaizvo vanhu vanosiyana ka vane zvipo zvakasiyana. Saka iwe ndiri kukuona kuti unogonesesa chaizvo. Chimbosumuka papa ndikuhage. Uya padhuze. Ewo. Well done my boy, well done. Nonga chimuromo chako chadona icho. Nonga zvako china mhosva. Gari nacho pasi. Ndida kungokutenda kuti uri kuita zvinhu zvakanakisisa stereki. Handitika ndinoda kuti urambe uchiita izvozvo, urambe uchiita nemabhasikoro ako nokuti kana wazokura unenge wakumirira Zimbabwe kwese nekuti kana watotanga kuenda kuAmerica hauna kutya here kuenda nendege? Wanga usingatyi ndege? Hauna kumbotya? Wakatanga kukwira ndege uchienda kupi? KuSouth Africa kana kuti kuAmerica? Kwakatanga kukwira ndege nekupi? South Africa. Saka wanga wadzijaira kandege? Ndizvozvo. Saka kuchikoro vanoti chii nekugona kwaThomas? Kuchikoro ndiri prefect saka. Uri prefect? Saka unenge uchiitei kana uri prefect? Ndinoita mastudents kuti kana teacher wabuda ndi vamwe vanoita noise saka tovati munofanira nyara teacher hanzi wabuda. Saka saka ndobvumidzwa kuenda nonzi chiko kuAmerica asi ndoita chikoro online. Zvakanaka mazuva ano izvozvo zvokuti vadiwa tariri mukuona here kuti kudzidza hakuperi. Nyika yakunge dunhu rimwe chete. Ari kuenda kuAmerica asi ari kutoita chikoro chake pamasaisai. Saka iwe kana uri ikoko kuAmerica unenge uchiita kunge uri kuchikoro. Saka uchigona kuita pamasaisai ipapa. Saka Thomas wakachenjera. Chikoro uri prefect, unodzidza pamasaisai, uri kuenda kuAmerica unovakunda. Panga paini mumwe wekuZimbabwe here pamaresa wakaita kana kuti ndiwe chete wanga uri kuZimbabwe? Pane mafriends angu. Saka tange kunge maybe 14 vekuZimbabwe vanogara kuAmerica vakabva kunoko? Vamwe takakwira ndege dzakafanana vamwe vacho. Vachiuya kuzokukuza chete? Vadikani ndiyo Zimbabwe kai. Handiri kuzwa zvotaurwa naThomas pano
kuti kune vamwe vakangoenda kunomukuza chete 14 aiwa regai titore mukana uno wekuvatenda vakatimirira tese. Isusu takasara kuno kuti chito kuti Thomas ngauye nemukombe, Thomas ngauye nemukombe, vamwe vachivuchirira, vamwe vachinamatira kuti zvifambe. Saka tinotenda Mwari kuti makafamba zvakanaka, mukadzoka zvakanaka. Ende Thomas ka wafamba kwakawanda. Wakaenda kuAmerica kayo? Ukazoenda kuSouth Africa? Yeah. Wakaenda futi kumwe kupi? Naenda kuEngland. Kuengland? Yeah. Waiite ikoko manje? Ndaita maresi. Saka ndaifana naita maresi yakafana neyoAmerica. As maworlds ese matwai. Maworlds like maworld competition. Yeah. Saka uri kurova chikoro, uri kurova zvese kuti chikoro competition uku. Saka iwewe paunoita zvese izvozvi ausati wambodona here pabhasikoro kana kumbokuwara? Ndambodona. Wakadona kupi? Pamaresi ndatsikwa apa nebhasikoro. Urako? Ndiri mumwe manje? Yeah. Saka ndakora apa. Ndadona futi pandaidzidzira kujamba hamp. Saka ndinzi ndaita mistake pandangadaulenda. Saka pawakadona apa hauna kubva wati here nandichazvida zvinokuvadzisa izvi? Wakatonzwa mwoyo wekuenda kumberi chete? Yeah. Kwana mama nadhedhi vakati chii? Vakati like good job. Yeah, ndizvozvo. Nekuti kana unoona kana munhu mukicheni muye ana mama pavanobika mukicheni pamwe tinombotsva. Asi hatiregi kubika, toramba tichingoita. Saka iwewe kana ukadona kana ukaita sei unoramba wakashinga chete nekuti mazuva ano wakuzviziva zvese zvaunoita izvozvo. Ndanzwa kuti watoone league imwe. Ndeipi iyoyo? YekuAmerica nekuSouth Africa. Saka pagore rega rega unotofana kuenda kunoita international racing. Kunga South Africa. Saka iwe unonzwa sei mumwoyo mako? Ndiri kuona kunge uri mukomana akapfava anonyara. Unonzwa sei zvino Thomas? Pampai chinodza Davis. Pampai chinobotya asi pampai chinombofara. Asi kana wakwira pabhasikoro kaunevhasi kai kanopera kaka. Ndinoda kukutenda Thomas nekuti zvauri kuita izvozvo zvakatonaka. Tinoda kuti vamwe vana vari muno muZimbabwe vadzidzewo zvakadaro. Ndanzwa kuti uchatozoenda kumwe zvakare kunoita ma-international competitions iwaya. Isusu tinokushuvira. Takamirira Zimbabwe, takamirira Mai Chisamba Show, tinokushuvira rombo rakanaka kuti kwese kwauri kuenda ikokoko ungovakunda. Handitika? Saka kana manzwa kaThomas achiuya toziva kuti tine vamwe vekumusha vari kuAmerica, vari kuEngland, vari kuSouth Africa. Mukataura nesu tinokuudzai kuti Thomas ari kuenda kunyika ipi, kuti awanewo vanomupembedza, awanewo vanomukuza. Chikomana chedu chine 9 years chete asi ari kuita zvinodadisa. Muri kuona kuti munhu akadzikama. Ndofunga ndosaka uri prefect. Zvinoiwo kana uri prefect kuchikoro ikoko vanhu vakudherereri kuti kamufanaka vanoteerera. Aiwa, ndinokutenda Thomas. Ndinokushuvira zvese zvakanaka mubasa rako. Asi ndichida kumboverenga. Unonditendedza kuti ndiverenge certificate yako iyi? Rega indiverenge, ndabvumidzwa naThomas. Certificate of Achievement. This certificate is proudly presented to Thomas Fadwick in recognition to your long involvement and outstanding achievement in BMX. This certificate of achievement is proudly presented to you by the Harare BMX Club. Congratulations, Makorokoto Amhlope. Ndaiverenga. Tanyatsozvinzwisisa zvakanyorwa. Tinotenda kana wakuenda ozofamba zvakanaka. Vadikani, vatariri nevateereri, machiona sei chikomana chedu ichi? Uri makore mangani kona Thomas?
ane makore 9 chete, 9 years, asi aenda kwese kuna naSouth Africa, kuna naAmerica, chinomirira Zimbabwe chidadiso. Mukupera regai nditende zvakare mhuri yake, baba vake namai vake nehanzvadzi dzake nemukoma wake kuti makorokoto uri kuita basa rakanaka. Vadikani, hatigoni kupedza tisina kutenda dande mutande yatipa masaisai ekuti tigoni kuonana naThomas akauya akatuta mukombi, nekuti inobva yatipa masaisai ekuti titaurirane nepasi rose nedande mutande. Zvinoendeka. MySamba Show is powered by dande mutande. Ndizvozvo ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Kana chatotsuka chikakwata tinenge taakuzosangana svondo rinouya pane mumwe mukana.